Manhero akanaka kwamuri vadikani. Tinokugamuchirai mose kurukiro yedu yanhasi ine musoro wenyaya unotiwo God heals the broken hearted. Jesu vanorapa vane mwoyo yakaputsika. So ukada kutarisa paupenyu unoona kuti hapana paungambofamba upenyu usina mwoyo wako paunomboputsika. Panotoita masituations aunosangana nawo muupenyu anongokonzeresa kuti mwoyo wako unge wakaputsika. I remember when I lost my sister some years ago. It took me 10 years to grieve for my sister. Zvakaoma. Zvokuti ndaiti Mwari muripi kana kuti why did you do this? Because ndaisinganyatsonzwisisa kuti kumwari vanogongotora mukoma wangu panguva yakadai sei, time yekuti we are all grown up, we are all women now, and munoziva kana muchikura sometimes muchinetsana muchidi because you are siblings, but as you grow older manje munenge mane kakuwirirana nekakupindirana soka munenge manako. So it was that critical time of my life, when my relationship with my sister was just so good. I would say, Mwari, you know what? Ndinyimei chakati when my sister was sick. Kuti mumuponese as long as I have her here. Zvakangondinakira. But Mwari ndo mupo upenyu. Ende ndo vanosika uye ndo vanotora nenguva yavo yakafanira, as the word says. Vanotaura ibve mushoko ravo kuti vanoita zvinhu zvose according to his pleasure. So vanenge vachiziva pavakatare nemaitiro avanoita, but kwandiri it was not an easy situation yekuti ndigone kunzwisisa kuti ko Mwari vamutora sei nguva yakadai. Mwoyo wangu wakarwadziwa zvekuti I even put my life aside kuti how do I continue as myself without my sister. Ndaiona unge ndatopererwa. There are some things that she wanted to do. I felt like I had to take over and somehow, accomplish those things on her behalf. Because then I felt guilty somehow. Was I a good sister, Was I available? Was I there for her? So all that, zvaingoramba zvichingorwadza mwoyo wangu zvokuti I remember like when it really happened, like the few years zvichangoitika kana kunamata chaiko ndainzwa kuti singaita. I remember ndichitoti Mwari, you know what, I'm simply going to church kuitira kuti mweya wangu usarasike, but I'm not happy. Chaizonyanyondirwadza ndechekuti ndaiti ini ndiri kurwadziwa ndakatsamwa, but handigone kukutsamwira to an extent yekuti munonyatsofila matsamwira ndakaita. Zvekuti when someone akakutadzira muupenyuka unogona kumuignore, anobva aona kuti Chenai attitude yake towards me haina kumira mushe. But ndaiona kunge kuti kuna Mwari he's not really feeling that attitude. But Mwari vakazondibatsira kuti ndinzwisise kuti Mwari ndo vanopa upenyu, ndo vanotora uye ndo vanopa nenguva yavo yakafanira. Ukatarisa mushoko raMwari ukatarisa Hana igara achingochema for years and achishaya mwana, and Penina aripo Mwari vachimuropafadza, but Hana asina. Ukatarisa kuna 1 Samuel 1 verse 9 ane paanonzi kwete achiudza Eli anoti handina kudhakwa, but mwoyo wangu wakaputsika nekuda kuti mwoyo wake wairwadziwa nekuti hana mwana, but akachema pamberi paMwari. Ende chandinotenda ndechekuti Mwari vakamurapa vakamuitira zvakanaka. So shoko raMwari ukada kuzoenda kwaririka ukatarisa Ruth as well, panofirwa nemurume wake, nevana vake vakomana vese, and ane vana vasara navo daughters in law ake akufanira kuti send away. So her heart was broken, but akawana the strength nekuramba akamira muna Jesu. So muna Jesu honestly mune kusunungurwa kwemwoyo. Ende Mwari ukavatendera kuti vashande muupenyu hwako, he keeps on sending you his word. He keeps on sending people kuupenyu hwako. But we've been in similar situations, or someone who has not been in a situation like that, but anongotaura some words so dzinongokushandura
dzokuitira zvakanaka. So pakurwadziwa kwemwoyo, my advice would be ngatichemei tiri muna Mwari. Mwoyo wako kana warwadziwa, enda kuna Mwari, because Mwari is the only person vanogona kukusunungura mwoyo wako. Vanhu sometimes vanogona kuva vachitaura mashoko anotowedzera kuputsika kwemwoyo wako, nekuti munhu anogona kusaziva. Mumwe anogona kuti achitofunga kuti maybe ndikataura so zvinenge zvakanaka, but iwewo manzwira unozviita manje nepasituation yako yauri zvine zvakasiyana. Ndozonyanyoda shoko raMwari kuna Psalms. I'm just going to read this verse. Psalms 34 verse 18. So ukada kuzotarisa unoona kuti Mwari knew kuti mwoyo yedu ichaputsika. You know, we are going to go through situations, but there was always word. There's always word mushoko ravo rinono address the exact same thing ichocho chaunenge wakatarisana nacho. So kuna mapisarema 34 pavhesi ya 18. Vhesi ya 18 inoti iyo, Jehovha ari pedo navane mwoyo yakaputsika, anoponesa vane mweya yakapwanyika. So what we just have to do is to go to him. Ndokupwanyika kunoita mwoyo wako when you allow him kuti Mwari, mwoyo wangu wakarwadziwa. Ukaenda pamberi paMwari wodza kuti Mwari, mwoyo wangu wakadumbirwa, ndiri kurwadziwa nezvakati nezvakati. Mwari vanokubatsira, vokunyaradza from zviri kukurwadza mwoyo. Tikaenda zvakare una Pisarema 147 pavhesi ya 3. Pa 147 verse 3 inoti, anoporesa vane mwoyo yakaputsika, anosunga mavanga avo. Saka aporesa mwoyo yaya, anobva abvisa even the wounds. Mwari ukavatendera kuti vaite vashande muupenyu hwako, ukavatendera kuti Mwari tongai muupenyu hwangu, vanokunyaradza vachikuitira zvakanaka. Ameno vadikani, do you have any situations like that you have gone through that you can share with us regarding Mwari vachiporesawo mwoyo yenyu? Nyaya yawataura inyaya ihombe kwazvo, nokuti sezvawataura kuti munhu wese paupenyu unotosvika pakupwanyika, pakuputsika mwoyo. Zvakawanda zvinoputsa mwoyo, kurambwa chaiko kunopwanya munhu kusara akunetsa kuti abatsirike kana pasina Mwari. Zvakawanda, mumwe anorambwa, mumwe mwana wake anopirwa nemwana wake, zvakawanda wanda. But I just hope kuti testimony yataurwa naChenai, I just sense kuti pane munhu ari kuzoteera vhidhiyo yekuti Mwari vari kukubatsira. God is there to help. Vanotori ready kubatsira anyone because God is love. He loves all of us. Saka musapererwe vadikani, nekuti Mwari varipo pakutibatsira. Amen. I remember pakashaya murume wangu after ashaya watopera mwedzi yakatowanda. Pane nguva yandakasvika pakutambudzika kunzwa kuti mwoyo wangu wakapwanyika. After the realization zvanyatsopinda musoro kuti zveshuwa hapasisina. Because pane zvinoitika kuti kana ukafirwa zvezvo nenge uchifunga kuti pane kwaari, handina zvinoitika, I can't explain. But kana zvanyatso reality struck kwauri, this is happening for real. Ndakapwanyika mwoyo kuita sekuti ndachekwa mwoyo nepakati vadikani. Ndakatambudzika kushaya kuti ndoita sei. Ndakatosvika patime yandakati Mwari, ko mambondisirei, makati ingonditora pamwe chete naye. Ndakarwadziwa kusvika pakadaro. But ndinotenda Mwari kuti Mwari vakandirangaridza vaRoma 8 verse 35 kusvika pa36 inotaura kuti ndianiko uchatiparadzanisa norudo rwaKristu? Kutambudzika here kana nhamo, kana kuvengwa, kana nzara, kana kushayiwa zvokufuka, kana njodzi, kana munondo here? Pavhesi 37 panozoti, kwete pazvinhu zvose izvi tiri vakundi nokupfuurisa naiye wakatinda. Vadikani, pandakaverenga vhesi ndakaita sekuti
ndanyururwa ndakupinda mugomba randisingazivi rakadzika-dzika, kuita sekuti shoko raMwari randinyurura. Saka Mwari vakashandisa shoko ravo kuti vandisimudze zvekare, vandimise kuti ndimire zvakare nemakumbo angu, kuti ndirarame, kuti ndofanira kurarama, kuti kana Mwari vakupa upenyu unofanira kurarama. I know kuti pane especially nyaya yekufirwa, kuti munhu anenge autongofunga kuti what's the purpose of living? There is a purpose of living. The fact that wasara uri mupenyu zvinotaura kuti Mwari havasati vapedza newe, havasati vapedza nepurpose yako mudikani. Saka ngatiregei kupererwa, nekuti Mwari vakamira kuti vatibatsire. Ndosaka shoko raMwari rakanzi hanzi ibenyu rinosvika hanzi panoparadzana mwoyo nemongo. Ngatirangarire vadikani kuti shoko iri rakabva mumuromo maMwari, ndosaka richinzi ibenyu. Uye pana Matthew 11:28 Jesu vanoti, huyai kwandiri imi mose makaneta makaremerwa, vachireva ivo Jesu ndichakuzorodzai. Saka vadikani ngatimhanyirei kuna Jesu. Mwari vanoshandisa shoko ravo kuti vatiporese, like complete healing in anything. It doesn't matter what situation you might go through. Hazvina basa kuti mwoyo wakapwanyika kusvika papi, ukaenda kwavari ukaribata, ukarigamuchira shoko ravo, ukaritenda kuti zvarataura ndizvozvo, mashoko abva kuna Mwari aya mukanwa maMwari, tinowana kubatsirikana. Saka musapere tariro. Kana paina akatarira panze apo vadikani, tiri kuedza kugovana nemi kuti musapere tariro. Mwari havadi kusipere tariro. Mwari vanotida zvakanyanya, vada kuti upenyu hwako huenderere mberi, vada kuti you must begin again. Kana wakarambwa, kana wakafirwa, you have to begin again with God in it. True. Toda kutenda neshoko ranhasi rakanaka kudai vadikani. Tinozviziva kuti hakuna munhu asina kumbopwanyiwa mwoyo wake. Kune vamwe vakatofirwa nevana vese, wakungosara baba naamai apa vakura, zvino vakahwadziwa. Ati chakanyanya kukosha ndichokuti kana warwadziwa woenda kuna ani. Kune vamwewo vakati murume ashaya, hapana, haana kana pekutangira, haana kana chokuziva, vachiziva kwokuenda. Zvambotaurwa naChenai kuti izvoni haana akanga asina mwana, apati mukadzi mudiki ndiye akanga atoita vana vakawanda iye asina. Zvino zvaitorwadza mwoyo wake izvozvo. Mwoyo wake wakanga watopwanyika, but akaziva kwokuenda vadikani, ndobva anorapwa mwoyo wake, arapwa achitobva abva nemwana futi. Tikatarisa shoko raMwari kana tikatarisa kuna baba vedu vokutenda Abrahama, vakasvika 100 years, hazvange isiri nyore. Mwoyo wacho waitombopwanyika, but Mwari vachingoudzorezzera. Saka aiziva kwokuzoenda manje. Mwari unodi unorapa mwoyo wake zvese nasara wacho. 90 years hadzisi dzokutamba nadzo vadikani, munhu usina wawakakura nawo, vatizukuru netizukuru mbiya mhene ikoko iye asina, but aiziva kwokuenda manje, kuti zvazvadai so igai ndipote ndichienda kunani, kuna She. Saka kana warwadziwa zvakanyanya, ziva kwokutizira, kune murapi vanorapa. Tikarinda shoko raMwari kuna Psalms 51 pavhesi 17 inoti zvibayiro zvaMwari mweya wakaputsika, mwoyo wakaputsika nowakapwanyika, imi Mwari haushori. Saka Mwari vanotomboziva kuti vanotombopwanyika, mwoyo unotombopwanyika, but vanongouda zvese nezvinepi zvavo, wokudzoredzera wobva waita zvakanaka. Saka takasangana nezvinhu zvakawanda. Iniwo ndakafirwa nemunin'ina wangu anga ari padhuze neni, mai vangu vachibva vatevera. Saka zvairwadza izvozvo zvokuti ndakatimboti nei vedui, kuMwari ndokunamata iko chii chakaitika, asi ndizvozvo unozoziva kwokudi kwokutizira kwokuenda, Mwari vachiitira zvakanaka. Kunze uko ndozviziva kuti kune vamwe vakapwanyiwa mwoyo, zvambotaurwa naDoreen kuti umwe akarambwa achangochata murume kuti hachadi, oshaidza kuti saka chii mumwewo wotonzi basa rapera, iye ane zvinhu zvaanga akatorongedzera. Asi chakanyanya kukosha dikanika ndechekuziva kwokuenda nemwoyo wako iwoyo wakauta mapisi, enda nawo kuna Jesu vagougadzirisa. Pane zvataurwa kuti naDoreen zvaandizvoni, chii chinotiparadzanisa nerudo rwaMwari. Nyangwe mwoyo wakatsemuka, bata uende nawo kumba kwacho.
iti zvakanaka. Toda kungotenda Mwari manherano. Svike patinonamata Mwari vatiwanire nyasha, mwoyo yedu idzoserwe ende panzvimbo. Nokuti chimwe chinhu chakakosha vadikani ndechokuzoti kana tozosangana naShe mumakore, zvepanapa zvinosara zvichiwa toda zvinhu zvakawanda zvakadidi, bati gadzisa mwoyo wako uchiziva kuti nderimaka mazuva Jesu vanodzoka tizova nawo mumazuva. Saka toda kusvika patinonamata kuti Mwari vatishingise tikambosvika zveshuwa unopwanyika kusara pasina chinhu, zveshuwa kusara pasina chinhu, but izi rako kuenda nawo. Iti Baba, mwoyo uya Mwari weye, mwoyo wangu Jehovha, mwoyo wangu hoyo, mwoyo wangu Mwari wourapa. Nokuti shoko rangu rinotaura kuti iwo ndivo anonzvera mwoyo neitsvo, vanotozviziva kuti sika mwoyo wavo wapwanyika manje. Saka toda kusvika patinonamata tinamatirawo asati aziva kuti kana mwoyo wapwanyika anoendeni. Toda kutendai Mwari wamasimba ose manherano muzita raJesu. Tikuuyawo pamberi pesvika kuti nyasha dzenyu nemwoyo yedu Mwari yakapwanyika changamira. Vamwe takataurirwa zvakapwanya mwoyo yedu tikashaya kukuza kwokuenda, asi taakuziva kuti kana mwoyo yapwanyika tinoziva tonouya kwamuri imi moudzorodzera, mourapa. Shoko rataura kuna mapisari 51 pa17 kuti munouda zvakapwanyika zvakadaro, munotozvida nezvimedu zvavo munozvida kuti mugozvidzoredzera. Toda kukutendai manherano Mwari. Baba vangu, takawanda takapwanyiwa mwoyo yedu, takawanda Mwari wamasimba ose, tirapei mwoyo yedu, ngaibatanidzwe nemi muridzi wawo. Iyemi makambotipa mwoyo iyoyi, gadzirisai mwoyo yedu Mwari, tizive kuti kana tarwadziwa toziva kwokumhanyira, imi muchitiitirawo zvakanaka. Tokutendai manherano Mwari, chiraiwo nesu mutsvene wangu, tanamata kune imi mega makatendeka, muzita nemuropa raJesu wedu vanoshamisa. Amen. Toda kukutendai nenguva yataitinayo inayi, tozonana futi Thursday. Amen. Bye bye.